Aiwa, tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuramba muchititsigira, kuramba muinesu pano paSaint TV. Aiwa, ndinodada nemi. Ndofunga muri kuzviona zviso zviri kufara zviri panapa. Ehe, Baba Evelyn zviri kudini? Kuri right. Handiti? Kuri bo? Yeah. Handiti? Zvenyu zviri kufamba? Ari sei mwana? Mwana right. Handiti yesevi? Eho, uri kufara? Inga makachena sisi. Good. Right. So muri yeZimbabwe yada kubatsirana nemi. Vada kubatsirana nemi kunge tiri tinochengetedza mwana kuti aende kuchikoro. Hama dzangu ndinokutendai uye ndichivimba kuti ticharamba tichibetserana nemhuri iyi kuti vange vari nova settled. Handiti? Ndezvipi zvamunoshuvira kuti zvinge zvinoitirwa mwanasikana, mwana wenyu? Muda kuti akura akangwara achikuchengetai mangwana. Handiti? So murungozinzwira muromo mavo chishuvo chavo ndechekuti Evelyn aende kuchikoro kuitira kuti ramangwana rake ringe rakadii, rakajeka. So hama dzangu, this can only be possible kana imi neni tikabatana tikabetserana navo kunge tiri tinoendesa mwana kuchikoro, even kumusponsor education yake yese usvikapedza. Munotenderwa kudaro. Handiti? Kope kugara. Handiti? Penyuwo zvokuti nyange tikatsvaga stand muno muEpworth. Handiti? Ovaka ukamba. Handiti? Kamunogarawo nemwana wenyu zvakasungunuka. So ndonyaya iripo wazukuru kune vanenge vachida kubatsirana nesu kuti tinge tiri tinounganidza kuti tiwakire murume uyu peugara. Makasununguka kutibata kuti tingopfuurira mberi tichiita chinhu chakanaka chatakatotanga isu pamwe chete. Handiti? So for now tinoda kutendai nezvose zvamuri kuita. Mafoni calls ari kupinda, vamwe vachivimbisa, vazhinji vari kuvimbisa kuti vachabatsira, vamwe vari kutumirawo maeco cash, vamwewo ndo vari kutumirawo dziridzi mari kwese kwamuri. Handingona kudomai nemazita. Thank you very much. Isusu ticharambawo takavimbika kuti zvapamune mangotituma isusu hatirambe, totomhanya touya toonana nehama yedu. Toda kuti upenyu hwavo huchinje. Aiwa, ngatipfuurire mberi nekutransforma upenyu hwababa Evelyn naEvelyn. From Uncle Sandy, only Zim Uncle. Parizvo nichitichi, much love.